Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Ine zita ndinonzi Stanley Tinashe Goronga ndichibva kuInternational Youth Network Service Plan. Tine chirongwa chekuchengetedza motokari dzenyu pose pamuri nguva dzose, ungava usiku angava masikati. We operate 24/7. Ndati ndikuyeuchidzei kuti tine promotion yatinayo panguva ino yekuti iwe neni tigone kuchengetedzeka. Sivai kuti mune mhuri, chekutanga kuzvichengetedza iwe. Mota yako yakakukoshera zuva nezuva nekuti ndo yaunoshandisa kuenda kubasa. Vamwe matai apera, tine promotion yematai yedu inotangira pa $35 kusvika pa $63. Also tine promotion yekugadzira suspension yemota dzenyu. Iwe unotenga isi tokugadzirira. Maprice edu ari kurange from $50 to $120 zvichienderana nemota yako. Vanenge vachada wheel alignment yedu iri pa special foot iri pa $8. Kune vachada kuitwa wheel balancing zvese zviri pa special. Ati specialize nezvozvo, hapana chatsiri kuspecialize nacho kuInternational Youth Network. Vanoda panel beating, vanoda spray painting, zvese tinoita. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe, musununguka kutifonera panhamba dzedu kana muchinge mada kutibata dzinoti 078 0665791 078 kana kutibata pa 071 769 465 071 769 4675. Thank you very much. Kwarare upenyu ipo tinoona ana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Gwara reupenyu ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Wongoteri munzvimbo yeMount Darwin. Ndofunga munotondera paya tichikupai kasekuru nzou. Vachifamba ndofunga maiona raive team. Nhasi ndina mukanya vanova ndo timu raifamba nasekuru nzou. Timbonzwa kazvaitaurwa nasekuru Mhofu kuti zvakamira sei, uyezve hatichaone sekuru nzou vachisina timu ravo. Chii chiri kuitika? Ndo zvimwe zvatoda kuti tikupei. Nhau dzacho dzakawandisa. Naizvozvo regai tipinde munhau yedu yezuva ranhasi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndinonzi Sekuru Mukanya, ndinogara mukaradzi. Zvechikaranga zvakatanga muna Dhisemba gore rapera, tisingazivi kuti ndizvonga zviripo pandiri. Tichitangawo kusvikawo padare kumukaradzi, ndaitoti ndoda kunoona zviri kuitwa wako kuna sekuru uku, tinzoti chii chiri kuitiwa. Taitopikisanawo kusvikira tati vanhu vati handei inini basa rangu nanga rekutenga goridhe. Tokubva taenda padareko, taenda kudare rasekuru nzou. Sekuru nzou ava vanga varevedza kumashure kwacho vachiti kune murume achabva nekumabvazuva akatakura mucheka mutema. Zvakare ndo pachatangira dare, iye ndiye akavambisa dare.
kumanheru kwacho ndokuchasvikawo vaiti kumazora kunonovira ndokuchasvikawo mambo madziwa nekuti mambo madziwa vairamba kuuya kudare. Zveshuwawo vatangawo kupisa doro. Susu ininiwo ari mangwanani takabva tangoti sevanhu vanga vari pabhesi pandoita zvekudzura matombo. Vakomana handei vaichanzi handei ini nditi kuti uendawo mahara izvi handinasatambozoonawo kubvira nekubvira ndizvizivi. Handi hanseyo muri kuramba kuenda kuna sekuru nzou. Kati nini hangu handinei nazvo. Kanzi vanhu saka imimi wai muri kuramba. Ndakati aiwa. Oraiti mukuti ni handei. Aiwa handei. Kwanga kuma 9 dzekuseni. Takubva taenda takasvika zvichinzi vanhu vachitokuchidzira moto wenhiki we7 days. Takati kanzi apa pandopagara vanhu vashanda vasina kushanda garewo. Takasvikawo tichitambirwa na matambanadzo na chimbetu nevamwe vasingaziviwo ngo varipo ndivo vaikutungamira nasabhuku mutoko nekumanondo. Ndokati no imimi musina kushanda endeiwo, vashanda endeiwo. Takapatsanurwa kudai. Zvino vashanda vaye ndo vaipinda mutsaki mamuna sekuru nzou. Sekuru nzou panguva iyoyo vaiva nematare mutsaki. Havautora nguva vari mutsaki vakabva vabuda, vaiva nevanhu vanga varimo vakasiya vanhu varimo mutsaki ndobva vabuda. Vabuda pazhe ndokupa vakazoti pane vanhu ava vari apa ndo pane vanhu vatiri kuda pano dare repano raakutanga. Takatanga kutarisana kuti chiko ndiani munhu ari kunzi ndo atangidza dare. Tobva vati nepapa takasumuka tiripo 7. Takubva tapinda mutsaki. Vanga vakagarawo vachibatsirwa vakanzi vamwe ndavabude vamwe inga vachienda uku ava vanga vachivagari apa. Pandakasvikawo ndichigara pamberi pasekuru nzou vakangondifuridzira bute kudai. Ndopatakatangira ipapa muna Dhisemba gore rakapera. Ndokubva tanzi ndakudzwa nevanhu vakaona zvaiitika vakuzoti ndakabuda panze kubva mutsaki ndakaenda pamusoro pekamuti kanga kari kadukuduku chaizvo. Ndokubva ndadedza murume anga ari pachinhambwe chakati kuti. Ndokubva kuna muchinda uya akatakura bhegi rake. Ndobva ndamuti ndanzi akanongedzera mubhegi mumayo nemango ndodzandaida. Ndobva ndatora mango ndobva ndakanda bhegi uko. Ndobva ndabva ipapo vandanomisa mota muroti unoenda mukaradzi. Mota dzandakanongedzera ndichiti idzi mota idzi neii adzi mota idzodzo dzandakanongedzera idzodzo ndakadzipa 4 months. Pa4 months mota idzodzo hadzisisipo. Asi handidani nemazita. Iye vaiva nemota dzipi idzo ndedzevazukuru, kukanganisa kwevazukuru hakutawo bhiba hani ndiro. Zvadaro tapedza mukaradzi takaenda kwachifu Matope. Ipapo ndoda kunzwisisa mati makadzipa 4 months dzekuita sei?
performance apa dzanga dziri mota dziti iyi mota iyi haisi mota yakauya zvakanaka, iyi mota iyi ine rubato rurimo, iyo mota iyo ikamba iyi haisi mota iyi. Asi muchiona ichifamba inenge iri mota yekuti munotoichiva but mune muchichiva chinhu chisiri mota, nokuti chinhu chakatengwa nenzira dzisiridzo. Zvinhu zvaitwawo nevana vatisingataure nemazita. Enderai nyumbeni. Zvadaro takati isu tapedza dare rekumukaradzi, tichiti kumukaradzi takuti vana vafanoshanda tichipedza dare kwa mambo matope nekwa mambo madziwa. Chenhu yekumukaradzi maitiro atakaita yanga iri yekuti zvose zvakaitwa zvose zvimbodzima, zvira kuti mishonga yaishandiswa, mitemo yaiiswa kubvira nekubvira yagara iriko itedzwe sezvazviri, tichibvira pakuti vakadzi havapindi mumakomba, varume havaende murwizi vachitamba nemazamba, munotambwa nevakadzi chete. Varume munoenda mochera makomba, vakadzi zvakare havafaniri kugara kumamaini. Kune ava vanotsvaga mari, vanhukadzi vachitawo mabasa avo vamunoziva ekufamba mumatauni vasina kupfeka, vasina kusimira zvakanaka. Vanhu ava vanozosara vakuti vanobata pamuviri pasina ana baba, vozotora vana vaye vakwakanda mumakomba munocherwa uriti. Saka nanhasi kumukaradzi havana kuteedza zvatakataura kuti vanhukadzi ava vanoita mabasa ekutsvaga varume vachiita vana vachirasa mumatoireti, vanoenda vachiri kubuda ropa, vakadzi ava vasaende kupi, kana vapedza kugeza voendawo kunoshanda, vashanda murukowa. Hasati zvateedzwa nanhasi vachiri kungoita saizvozvo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvauraya mukaradzi. Right. Sitoda kuchinzwa pakushanda kwenyu nasekuru Nzou, matitaurira kubatsirwa kwamakaitwa kuti muzoti tingati maakusvikirwa nai. Kubva izvozvo zvamatanga basa renyu, mune here vatingati vazukuru kana mhere dzamati mabatsira? Dziripo dzakawandisa. Zichitangira kwa mambo matope zvichizoenda kwa mambo madziwa. Ndine wana waipinda mudare, wana vaiva nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe munozoona vachirutsa matombo, vamwe ndiwo kuiswa nyora nanatezvara kumagadziko, vamwe ndiwo kurara nevanasikana vavo kuti vaite mabhizinesi. Vese vandakabatsira inini, zvese izvo zvese vandakabatsira inini, vandakaisa ruoko rwangu, vese ndakavachenura. Ndinotondera zvakare paishanda Sekuru Nzou. Maiti imimi kana musipo Sekuru Nzou tinoziva kuti vaiti vakasvika pamatare vaisvogarawo pasi then votanga kushedza mhepo dzemumusha. Asi pane zvatakadiscover kuti imimi kana musipo mhepo idzodzo dzaisabata. Chii chingave chikonzero? Chaitika ndechekuti ini ndine shavire bveni, chese chakavanzika chinobuda pachena.
saka ndichizonzi mupona nezvekuba. Paunoti iwe wabva kumunda unondona ndako kana unondona wangu na matsimba chiri kuti chikaverevere rapinda chireva kuti Welcome everyone. I'm Miss Puri, French teacher. Welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Hi, my name is Miguel Machereke and I'm a Form 3 student at Washington Hills. So I'm going to be taking you through at what it means when we say Washington Hills is a school which nurtures excellence in education. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. We are offered various subjects. We have got sciences, commercials, and arts. For the sciences, we are offered chemistry, biology, and physics with adequate labs that have enough equipment so that we can carry different practicals and different learning areas. Nakasvika pamusha wemunhu ndinotanga kupirwa zvese kubvira pokutanga pakatangira dzinza renyu kusvikira kokupedzesera ndichikudzei maitiro amakaita nepamakakanganisa. Ini nenda kusaziziva kuti chii chiitika ndotozoudzwa newanhu kuti maita zvakati nezvakati nezvakati. Ini nenda kusaziziva. Saka zvinosiyana mashari. Ndipo patinonzwa zvakare nhau yevamwe sekuru vanonzi Sekuru Mhofu vari kuHarare vachitaura kuti aiwa Sekuru Nzou vakatiza neshereni rangu nesendi rangu nekoini rangu ravaishandisa pabasa ravo. Zvinoreva here kuti Sekuru Nzou vakaromba kana kuti aiwa matauriro emunhu eshaisano? Matauriro eshaisano aiitwa. Sekuru Mhofu ava tiri kutovada kuno. Ini mukanya ndakabatikana kuti ko zvino zvaunotaura murume mukuru mabasa wawabatsira mpwere wotanga kutaura kuti ningi ndakamubatsira kata zvakati zvakati zvakati. Ko zvinenge zvabvepiko? Kubatsira munhu hazvireve kufumura zvawamubatsira. Kana wakamubatsira ka munhu aiva nekukutenda kuti waita basa neizvi. Zvino kana wakunditaurira kuti wauya munzvimbo mangu Mhofu uchiuya kuzoti uya uzotsvaga Nzou. Nzou haasi kutiza. Nzou anogara kwaMatope, kwaChief Matope ndokwaanogara. Ko zvawanga wakutaura zvimwe kuti ndada kuona makona angu amemo neangu kuti aka makuru ndapi. Zvinoenzaniswa here? Zvinoenzaniswa here zvemhepo kati zvinongooneka zvega kuti uyu ari kugona uyu ane paari kukanganisa. Kana wakuti unogona kurwisanisa iwe uchizoti iwe wakazokwereta mari yebhazi kuti uye kuzotora gona rako iwe uchigona kurwisanisa memo newe wotadza kutora gona rako. Memo ndiani? Memo mbuya anonzi Memo vanoita Gogo Chihoro. Vanonzi Gogo Chihoro. Ndo vanonzi Memo. Ndi Gogo Chihoro. Wakuenda kunoita zvaGogo Chihoro wanga wazvionepi? Zviri kuenderana here nezvawanga wawira zvacho? Ko Gogo Chihoro vapindira papi?
Alright, saka tingati isusu vanoda kubatsirwa vachida kuti vabatsirwe nemi ndeapi maareas amunoti aya ndo angu chaiwo andodanwa ndichinzwa tichitarisa kubva period yamatanga kunge muchibatsira veruzhinji? Iko zvino ndakuti ane chirwere chemaasidzi, vane chirwere zvemwoyo, vose vavo ndovapa nguva yekuti ngavasvike. Vane chirwere chemhuka ndinotaiwa uyai. Vari kutadza kuwirirana mumusha nekuda kwehuroyi, vanondidedza kuda vanokwanisa kunongedzera mbuya yachembera nekuti yashata yachembera yaamuroyi, iyo vachisiya munhu ari kuvaroyi ari pedyo, nekuti uroyi hauchaitwa nevanhu vakura, kuti uroyi hauchaitwa nemunhu wekuti ari kuita bhizinesi. Munhu anokwanisa achigona kuronga mari yake kwakunze akuroya. Mumwe munhu anoita urombo umwe wokuzvikonzeresa akuti ndaroyiwa, kana kuti munhu anotadza kuita chinhu zvichiwa nekuroyiwa. Mumwe anosa kuita mari nekuda kwekubata mishonga. Inini handishandise makona aya anotaurwa aya, ini handite zvemakona izvi. Ini ndoshandisa bute nezvambwa zvefoja zvamunotenga imi, ndizvo zvandinoshandisa kune vazukuru. Unoenda unotenga iwe wega, ena unotenga izvi nezvizvi wouya nazvo izvi pasina chamandiudza kana kudii. Munodedza kana iri yedzinza rese muungana, ndochikupatsanurirai zvazviri, ndochikwanisa kugadzira zvinhu zvacho ndichishandisa bute iroro. Ndinokumbirira nemitupo yako iwe, ndo wandosha mutupo wako ndo wandoshandisa ndichikumbirira iwe muripo vedzinza rese, ndohakisa mhepo pane ivo vana vacho vepopo varipo votanga kutaura. Ko tanzwa zvakare kuti ava vekupfurana nepfuti vakambenga vari matare yenyu, icho kwadere? Sure, vana vangu vari matare, vakatouya kudare. Vana akauya kudare, akatanga kuya kudare munhukadzi ndiye akauya kudare. Takamubatsira, asi zvaidiwa zvaida iye nemurume wake kuti vauye apa titaure nhauro dziri mumushamani mavo. Tavataurira zvese izvi zvese zvazoitika, zvese izvi ndakazvitaura, asi yenge isiri nzira yepfuti mataurirwo yakaitwa papi, asi zvaingoita zvinhu zvimwe chete. Asi nenyaya yekuti kana waudzwa dare rako unotanga kudhonza nguva refu. Mukadzi aitouya aitofonera mushandi wake webasa achitouya nechikafu, tiri kwaMatope, pachief Matope. Takafamba naye mukadzi uyu pamatare. Kuno tina sekuru mhofu zvakare vanoita futi matare. Haitofamba futi naye upi? Dare redu isu rimwe chete, wakaenda vadare iro, wakaenda dare iro. Asi kana pane zvimwe zvekuti zvine zvichirema ndo paunoti daidzo. Kana pane zvimwe zvinodo vamwe vanodida vanoyo ndo atedzawo toita matare tiri pamwe chete. Uyu achitauro chake, ini ndinotodedza vamwe makutwa kuti kuta toita dare. Dare remwana uyu rakauya zvishuwa.
asi murume wake akanonoka kudini kubatanidzawo zvinhu zvake kuti akwanise kuuya kupi kudai. Ko mataura zvabva zvatiendesa pane mwe mubvunzo. Taiziva ime muchifamba nasekuru Nzou nerimwe timu ranga rakakura zvikuru maitosvika kuma-15. Ko rakaparara sei? Nyaya inonetsa ndeye kudai so. Ndiri pamatare handina pamwe patinoita mari napo. Wazukuru auya nedhora, auya nepondo, ndo panowanika mari dzechikafu dzekuti tidye. Zvino vana vataifamba navo mumatare, vamwe vana ava vailoja. Paizodiwo dzimwe mari dzekuti tikwanise kudini. Asi kana tine matare atiri kuita tinovadeedza vouya voungana. Toita chi? Zvino Nzou wanga wanewo zvimwe zvanga wakuitawo wachifambawo zvokuti zvasiyanawo nezvandanda kuitawo. Ndaa inini ndakudzokerawo kubasa kwangu kwandinoita. Ndinoitawo zvekucherawo zvicherwa izvi zvandagara ndinazvo, zvandagara ndichiita makore ese. Saka ndokwanenge ndiri kusina network. Saka anenge achida anoda kundiona anoisa message. Inini kana pa network ndozoona message ndokwanisa kuzoonana nevamwe. Saka nyaya yapo kuti dare ridai inyaya yekuti mari kwekuiwana hakuna. Kuti tikwanise kuti vana vaone mari dzimarendi. Nekuti inini pandakaenda padare ndaione mari yangu yandinayo. Ndo mari yandaipatsira vana nayo tiri mumatare. Kusvikira mari yadzoka kusvika pa 7,000. Kubva pa 19,000 yandinayo ipapo. 19,000 US. Ndakapedzisira ndasvika pa 7,000. Svika ndati ndichidzokerawo musango ndikwane kutsvaga uchi mari. Kuti ndandigone kubhadharisa. Kuti muzukuru zvawawana ndozvonondibatsira nazvo. Saka maona dare radai. Chimwe chacho tatamirira dare rekwamambo Madziwa. Tapedza dare rekwamatope. Takwamambo Madziwa. Kwamambo Madziwa takaitisa dare rakauya richiterwa nezvaro kunzi kune svikiro rekwamadziwa rakaita zvekupondwa. Saka patakaita dare uku, takaita dare iri tiri pakuti zvese zvakaitika pakuuraya pawakaita Ningi. Zvibude zvese takazviburitsa. Takambosungisiswa mwana watakaukisa mhepo yekwamadziwa ichitaura zvakaitwa zvese nemafire akaita akasoko nemavigiro awakaitwa kuninga. Mwana yeye akapedzera asungwa anzi atinanga kuti ninga akaurayiwa naningi. Zvino izvozvo ndakazviti aiwa ini ndakutungamirira iwewe kuda kusungwa kuti iye ari kukusunga ndiye achazova akukumbira futi zvakare ruregerero. Ndakamubatisa tsvimbo yangu kuti aiwa mupere tsvimbo ndiyi hausi kusungwa nenyaya iyi nekuti zvawaitaura handizvo zvanga zvisiri zvako. Imhepo yatakakuhukisa kuti utaure zvakaitiwa mumusha. Zvadaro nyaya iyi haina kuperera ipapo. Yakaenda kukoti. Akanzi kana muchida kumutsvagira nyaya mutsvagire imwe nzira kwete iyi. Yekwamambo Madziwa yanga iri yekutaura mafire akaita dare. Zvino zvadaro takati mafire akasoko vakafane kupondwa nevemumusha. Vanga vasiri vemumusha kwamadziwa. Anga ari muyi akabva ku Grand Hill asi kumusha kwawo chaiko kwanguri ku Mozambique.
akaberekerwa kuno mudhako akaberekerwa kuMozambique ndobva abva kuMozambique ndobva watanga kushanda mumaprazi ndobva abata dare rekwakasoko ari kuGrandale ari mupwere ndokubva abva ikoko ndokubva aenda kwa Mambo Madziwa ndokubva ave akuita dare rekwamambo Madziwa. Zvino kana asiri mwana womumusha vanoenda kumusha kwemwana kwemupwere akuita dare mumusha mavo woenda kuti takushanda nemwana wenyu. Zvino havana kuzviita kusvikira mwana uyu azourayiwa nenyaya yeumambo waida kuitwa munhu. Aiwa mumambo uri kuitwa uko. Zvino iwe wangasada kuti zvionekwe ndokubva vauraya mhepo. Zvino vauraya mhepo isu takazotaura kuti aiwa zvino mhepo zvayakutaura iri kuti dzosai pfuma yangu yamakatora Zvikwamadziwa nekuti imi pandakafa hamuna kuenda kumusha kwangu kunoenda kunondiperekawo mombe 3 kana mombe 2 kuti taane mwana wenyu vavapa mombe 2 kana mombe 3 vo apina mumusha mwana uyu nekuti anenge asina mwana mumusha vobva vamupa pekugara vamupa pekugara zvireva kuti vakugara naye. Zvino pakafa mwana uyu havana kuenda zvakare nemhere kuti mwana uyu aparara. Zvino zvadaro 2 minutes. Zvino zvadaro doro riri kunzi rakuda kubikwa parizvineri harikusi kuda kubikwa doro. Handisi kuda kubikisa doro, ndingabikise doro reparufu. Dare ranga rako rare kuti chikuunganai mose wedzinza muripire nyaya iyi modzosa mombe 9 dzavakadya mombe 7 dzavakadya nematoki 9 nembudzi 32 ndo dare ranga riripo. Vadzosa toenda kuninga kunosandura mavigiro anga aitwa munhu kuninga anga asiriwo akaviga zvisiri izvo kuti akavigwa nevanhu vakamuponda. Zvino vanhu vakamuponda vakamuviga zvisiri izvo. Zvino anenge akuda kusandurwa mushure mekuti vanenge vabhadhara. Tobva tasandura tovhara ninga nekuti harina kuvharwa zvakanaka, rovharwa zvakanaka. Tapedza zvegoro rino uya ndo panozobikwa doro, kwete goro rino hakusi kuda kubikwa doro. Vanhu vari kupesanisa vakutiwo vasingaite chivanhu vanenge vakuita sekunge vanochiziva vakutungamira kuti kuda kubikwa doro. Doro da kubikwa cho nderipiko? Kuda kuripirwa zvakaitwa. Kumukaradzi ndivo vari kukanganisa vega vapwere. Chisi hachishandwe kubva kuma3 kwechina kusvika Friday yose svika midnight yeFriday ndo panoperera chisi. Zvino ivo vanoshanda futi nechisi zvakare. Haranga dzedza dzakati ndadzibve mumukaradzi idzo dziri kurasa vana mumakomba dzibvisa pamwiri idzi vari kuramba vachidaro, vari kuramba vachiurayana futi mupi mumakomba. Vari kuenda kumakomba vakapfeka futi zvitsvuku. Saka vanoti dare racho rinofamba seiko kana ivo vachiita izvi? Mavanzwa mukanya zvavataura ndofunga mazvinzwisa tichavadzosa zvakare pachirongwa tinyatsokurukura. Tine nhau dzakawanda dzatisina kutaura nawo asi nekuda kwenguva dzedu ndidzo dzisina kumira zvakanaka. Pazuva ranhasi tombomirira pano. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Kaga mukwaneka ngondwera gitare rega.